The Midland State Minister Mudha Ncube opens up number 1 where achiexposa nokomana where the children of Zimbabwe War Veterans Association vanouya vachimufumura pamusoro penhau yemassive looting yaari kuita muguta kana tauni inozivikanwa nyika yose yekwekwe, vachiva vachimufumura vachimuexposa kuti aiwa is using all these funds for his own personal gains. Sanapinda mashoko anobuda togwa panapa nakomuna wekozwa ndodobva wasubscribe like turn the bell icon. Kozwa munoziva neintelligence unit yavo vanobuda vachiposta Minister of State Mudha Ncube womuri kuona aponyera vachiti please investigate Midland State Minister Ncube for allegedly for illegally and corruptly collecting city of Kwekwe parking fees. He then uses the money for his personal use and sponsoring his Gokwe constituency programs. His accomplices are Kwekwe mayor and the town clerk. Do mashoko anoyashitwa panapa nawakomana wekozwa vachimufumura mukomana anozivikanwa kuti is the one ari kupusha aiwa the 2030 mantra pasina kana any limitation inouya ichimumisa kana pasina kana anyone anokwanisa kumumisa kuti aiwa zvari kuita izvi zveillegal uri kuenda against the will yemutungamiri wenyika yezimbabwe. Ari kuuya achipumirwawo pamusoro pema-allegations ekunzi aiwa mukomana uyu ari kuluta aiwa maresources emuguta rekwekwe rinozivikanwa kuti aiwa iguta remaminerals vari vachinzi aiwa ari kushandisa for his own personal uses. Vanhu zvari kuona kuti aiwa mukomana uyu must be taken accounted for. Tunze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi, vabvina comment section medu mudze mafunguro enyu, musaona subscribe like pamwe chete